regere lokanda kutadza wokumbira urege watirasa ishuka yako rasa ishuka yako Jesus review Mwari baba zibatse mwari wangu we zibatse ruko mwari wangu mata mama maivia mdiwe hereni mwanangu madiko maza ndamuka wamuka sei ndakabvana chokuna Nigeria kuti miri kwemakungwa takaona mama kaenda miri kwemakungwa kuna Nigeria mwanangu handisi kumira ndine basa mumanyirepiko kubasa ndinoda kumanyira kubasa mwanangu madota angaze mata angaze ku wamugara hatizvizika kuti mama kaenda unoromba kuna Nigeria Jesus unoromba kai chinoda ropa kai mubedroom menyu mwanangu chi une shuwa here nemashoko ako akutaura wafungaitwa navazvizivi totozviziva madha echu kuti vatakanyarara kudai maichindo vanogwara po kubva zvamakabva kuNigeria vanhu vari kungogwara muda toti uraya tisati tavhota madha amadha kushoka yangu maidii madha mamaivhii usada kundijaira zve une dzungu semunhu akabayiwa vhakisini nemupangara unondiudza kuti handidi zvekujairira mwanangu wandiona ndichizvifambira ndichizviendera kumitini yangu ndakaenda kunokuromberayo ndakambobata netikiri saka zvaunotaura unozviona kupi sorry ndakangohwa zvitaugwa handizvida izvozvo zvemunhu akadzungaira senyuchadirwa weti nondiona mwanangu sorry madha ndokumbira hangu regere lokanda kutadza ndokumbira urege watirasa ishuka yako rasa ishuka yako Jesus Jesus kwakuriseko miri ndakazwa ngesoko kuti wanga uri mhuri aiwa kwakuri nani zvekuti shuware zviri kuonekwa watsvukira shuwa watsvukira unomutsa zvinhu zvavakauya nazvo magagarunaka aiwa ndizvozvona